VP Constantino Chiwenga opiwa mawarnings nemasupporters ake kuchioneka kuti mamoves ake ese ari kuita he is being watched closely nezvigananda. Mahandshakes ari kupiwa otouya achitoejewa kunzi aiwa general he must be watchful, he must be mindful pamusoro pezviitiko zviri kuitika panguva ino kuonekwa kunzi generally especially the event yakaitika yesterday kwanyasa kuonekwa kunzi zvigananda zvazvikamukomberedza but izvozvo hazvina kumisa VP Constantino Chiwenga kuita basa raangavafambira kuzvishavana. Sadabira mashoko nemapictures ari kuexpose zvigananda panguva ino. Ndobva subscribe like utamba bell icon. Chikora zvigananda anoposta mapictures amuri kuona nambudaniwe wamuri kuona akanga vane the VP Constantino Chiwenga in zvishavane obuda nyora achiti the political climate is at boiling point. VP Chiwenga needs to exercise maximum vigilance right now. When the Zvigananda start circling every handshake and every meeting carries a hidden agenda, stay alert, stay guarded, and trust no one. The stakes have never been higher. Ndomashoko anobuda nyogwa panguva ino achitaurwa aiwa nevakomana vechikora zvigananda vari kuuya panguva achiexposa achiti aiwa VP Constantino Chiwenga he must watchful pamahandshakes ake anoita nevanhu pese paanofamba. Zvinokonzi this event yakaonekwa kunzi yakaitika kuzvishavane VP Constantino Chiwenga kanga akakomberedzwa nezvigananda aiwa zvanyasa kuda kuona mamoves ake kuti ari kumbofamba sei, ari kumbotaura pamusoro pei, achasangana nani anosvika achinoconvinza vanhu kuti vamufarire here more than vamwe vari kuda maconstitutional amendments. Madevelopments ari kubuda panguva ino muri Zimbabwe ati kuna masupporters ake ari kuuya achiratidza kuti anofarira general and urging him kuti arambe aiwa ari watchful achiexercise maximum vigilance right now panoonekwa kunzi his life is at risk. Zvigananda aiwa zviri kubatikana hazvifari zvichiona general panguva inoi vachidiwa nevanhu. Pinda comment section medu dzafungu enyu matikudiwa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe like, chita on the bell.